Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kakukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana chikwa gara subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi mure Zimbabwe takuigira video rokupisa ma streets social media, video ramurukona rapo. Remurume afamba street Asina Kupfeka achiti zvandakaita izvi ndo mamiriro akaita nyika zvinzi nyika haina kupfeka. Murume uyu nemapfekero ari kuita akuratidza kuti munhu anosapota CCC, isapota CCC, uyezve agumisira achitaura achiindosa chamisa achiti government iripo haisi kuita basa rayo hanzi vanovhotere chamisa. Zvakaoma muri Zimbabwe, politics dzacho dzakora muto ndokwa dzasvika izvi kuti vanhu vafambi vasina kupfeka mastreets vachikampeyina. Zvakaoma muri Zimbabwe. Kuti muzvinzwire mega, vona video iri muzvinzwire mega, motiudza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Akaita Zimbabwe ndozvandakaita pano. Zimbabwe haina kupfeka, ine kupfeka kuchamisa. Let's vote Chamisa into power. Let's vote Chamisa. Chamisa into power. Unangagwa ne government yake ngawabude kunze.